Nokwasai mose muzita raJesu tinotenda Mwari nemukana watapiwa. We thank God nekuda kwenguva yekushare shoko raMwari ratinoziva kuti ndiro ratinogona kungorarama naro chete. Bible rinoti munhu ararami nechingwa chete asi neshoko rega rega rinobuda muromo waMwari. And the Bible rinoti we shall know the truth and the truth shall set them free. Vachaziva zvokwadi, zvokwadi ichavasunungura. So what we need is the truth of God. Ndo inotiponesa uye ndo inogona kutita set free. So nhasi regai timbobata nyaya inotaurwa from the book of Micah chapter 3 verse 11. Tikatarira Micah muprofita, one of those prophets akaprofita mazuva anenge mamwe chete naIsaiah, achiprofita about the coming judgment yaizouya pamusoro paJudah, pamusoro paSamaria, and he was just prophesying against that judgment to come. And tinozoona kuti after some years mushure mechiprofita chaMika, Israel yakazova under captivity. Tozoona vava under the Babylonian Empire, vava varanda. So maprophecy iwaya aitozadziswa. But nhasi regai tibate tichitarira zviri kuitika in our modern generation, kuti chii chiri kuitiwa, harisi here same thing chaichemewa nacho naMika, haisi here same era yezvinhu zviri kuitika. Tikatarira the level of corruption mazuva anaMika, yakanga iri corruption yakanga yasvika pane imwe level yekuti vanhu vakanga vava corrupt. The leaders, the whatever, or the people were now corrupt. But corruption yacho yakatozosvika kuma extreme zvekuti nemuchechi yakanga yapinda. Ma priest and the prophets akanga ava corrupt as well. But tinozoona because of that God was not happy, and ndo patinozoona punishment yava kuzoenda pamusoro peIsrael because they were now corrupt. So today we just want to discuss kutaura pamusoro pescripture iyo iyi inowanikwa muna Micah chapter 3 verse number 11. So the Bible riri kuti iro verse iri pano inoti iyo, the heads thereof judge for rewards. So Micah ari kutanga achiadressa the leaders, the heads, they were judging for rewards. That means munhu aita basa rake aida kutowana reward pazviri. Vanhu vakanga vava corrupt. You know, the Bible says the love of money is poor. Who says the love of money is the root of all evil? So vanhu vakanga vava kuda mari, vava obsessed to money until vakanga vava kukwanisa kuita zvese. Panapa Micah ari kuti iyo, the heads thereof judge for reward. They were judging for reward. And the priest thereof teach for hire. And the prophets thereof divine for money. So uchaona kuti pari kutaurwa nyaya the leaders, for pabatwa nyaya yemapriest, and popa pabatwa zvakare nyaya yemaprophets. So corruption yakanga yasvika nemuchechi mazuva anaMika. The situation was really bad, zvokuti vanhu vakanga vava kuda mari kudarika zvimwe zvese. You know, when love of money ikava pamberi, uchaona kuti even maprinciples anobreakwa. Munhu anenge asingachatariri maprinciples nekukosha kwemaprinciples. But dai Mwari vatibatsira panguva ino tangokwanisa kuona kuti Mwari vangatibatsira sei, Mwari vangatirwira kuti tisawana the judgment. Because tutaura mazuva anaMika, vanhu ava vakazosangana nejudgment. Mwari haana kuzovarega vakadaro. And Mika akauya achita cry against immorality, against idolatry, against corruption that was happening. So corruption yacho yanga yekuti the heads were judging now for what? For reward. Akaita chino anenge auda kutowana mari ipapo, anaida kutobribwa ipapo. So ndo nyaya yakanga yakuitika pamazuva anaMika. But Mika achiprofita, vanhu havana kumutora that serious. But ma repercussions akatongozowanikwa kumberi. Vanhu vakatongozoona
majudgment yakanga ichiprofitwa naMika yava kutozadziswa. Ndo patinozoona vana vaIsraeri vatogwa vava captured, vava pasi peBabylon. Why? Vava varanda, asi vanhu vakanga vari free, the chosen generation, vanhu vakadiwa naMwari. But see now what they were doing in the days of Mika. Zvii zvavari kuita zvazoita kuti Mwari vazoisa judgment pamusoro pavo. Saka ndikutaurire hama yangu, hanzvadzi yangu, I know kuti most of the time kana munhu akange achiziva kuti ane simba pamusoro peumwe munhu, whether palevel ipi zvayo, family level, village level, or whatever, provincial, whatever level yaungava nepower pamusoro payo. But kuti isusu vazhinji ndo patinozosiya maprinciples, totanga kusiya zvinhu zvataisikoshesa, taakuchita zviya kuzadzisa chiprofita chaMika chiyachi chiri kunzi icho their heads judge for what? For rewards or for bribe. Dai Mwari vatitira zvakanaka, but dai zvangogumira kunyika chete, dai zvaigumira panyika zvaiva nani, dai zvakagumira kuvanhu venyika zvaigona kuva nani kuti vari kungova corrupt ivo. But zvakazotanga kutozopinda nemuchechi, ndo patinoona pakutaurwa pamusoro pemapriest akanga ava kuita zvokuhaiwa kuti vauye vazodzidzisa shoko raMwari, vobhadharwa kuti vadzidzise shoko raMwari, chinova chinhu chakazokondemewa naMwari kupfurikidza nemuranda wavo anonzi Mika. Toona maprofeti zvakare aiprofita kuti awane mari. Saka dai Mwari vatibatsira, uchaona zvinhu zvimwe chete izvi ndo zviri kuitika nhasi. Kungava kupi zvako, kungava Europe, kungava kuAfrica kuno kwedu, tiri kuona the same things zviri kuitika izvozvo, zvekuti vanhu they are now corrupt. Pfungwa dzavo dziri kungofunga zvemari, until vanhu vanourayana because of money. Vanhu vanopinda muzvinhu zvakawanda because of money. And apa tiri kuona nyaya yafuti yakuitika kuti vaprofita vakanga vava kutoprofita kuti vawane mari. But hazvisizvo here zvimwe chete zviri kuitwa navaprofita nhasi, zvokuti vanokuudza kuti aiwa one on one nemunhu waMwari, bhadhara mari yakati, bhadhara 300, bhadhara 500 kuti usangane nemunhu waMwari. Bible haritauri here muna Matthew chapter 10 verse number 8, Jesu achituma madzidzi vake anoti freely you were given, freely you must give. Kwa izvo kuzobhadharisa zvabva kupi? Where are we getting this from? But notenda Mwari nekuti history inongoramba ichizviripita. Ndosaka Solomon akati there is nothing new under the sun. Zvakanga zviripo zvinongoramba zvichiuya zvakare. Saka uchiona nyaya idzi kuti vaprofita vaiva corrupt nekubhadharisa, maprisita achibhadharwa, hadzisi nyaya dzatanga nhasi muZimbabwe. But nyaya idzi dzakanga dziripo even mazuva anaMika. They cried for these things and they were saying no, hazvigoni kuita izvozvo, zviite saizvozvo. But uchazoona kuti after that Israel yakazopedzisira yava in captivity. Judgment yaMwari yakauya pamusoro pavo, because Mwari haagoni kutonga nyika asati aipa yambiro. So the warning will come first, then judgment will follow. Saka uchaona kuti Mika aifanira kundosumudzwa naMwari. Ndo nyasha dzaMwari idzodzo, the grace of God, dzinotibatsira kuti tizive kuti zvinhu zvakaipa. Even in the days of Noah, people were warned, they became evil, their minds were corrupt, and Mwari vakatumira Noah kuti ape yambiro kunyika. But many people kana kuti vazhinji vavo havana kutomboteerera yambiro yaNoah. They ignored him, but consequences vakazosangana nawo. So zvandiri kutaura iye zvino panguva ino, hama yangu, we are saying don't be corrupt. Usava obsessed to money. Usava munhu wekuti unokoshesa mari kudarika maprinciples. Itasana Peter pavakanga vasangana naSimon the sorcerer, chii chaaida kuita? Aida kuvatenga nemari. Zvikanzi we want to buy the gift, zvikanzi perish with your money. Ndo vanhu vaiziva maprinciples, kumira nemaprinciples. Same applies with the servant of God Elisha. Paakapiwa mari naNaaman, chii chaakaita? Akaramba zvipo izvozvo. But we are living in a generation where people are becoming corrupt and they are obsessed to the love of money. But dai Mwari vatibatsira tagona kuva vanhu vanogona kumira nemaprinciples,
vanogona kuchengetedza maprinciples, vanogona kuita fight for the faith. Inotaurwa naJude chapter 1 verse number 3, earnestly contending for the faith which was once delivered unto the saints. We are seeing in our generation people are selling out, people are giving up. Vari kusiya vhangeri, vanotengesa vhangeri nemari, vanotengesa vhangeri kuti vawane gain kana kuti zvinhu zvepanyika. But the Bible says, what shall it profit a man if he shall gain all the world and lose his own soul? What shall you give in exchange of your soul? Chii chauchapa uchichinjanisa mweya wako iwewe? Dai Mwari vatibatsira, dai Mwari vatitira zvakanaka. So dai Mwari vatiropafadza, tagona kuziva zvinhu zvakakosha in life. Upenyu hwedu hwatinorarama hwepanyika hauna kureba. Job anotaura zvikanzi munhu akaberekwa nemukadzi ane mazuva mashoma ene mazhinji acho azere nekutambudzika. Mazuva mashoma even ukaenjoya, but there is going to be that day richanzaiwa waenda watisiya, and you are going to meet your maker. Uchasangana nemusiki wako. And how are you going to meet your maker? Are you going to meet him as a victor, or you are going to meet him as a compromiser? But what shall it profit a man if he shall gain all the world and lose his own soul? So mazuva amika, the same things vakanga vichiitika izvozvo, and Mika cried for these things. Ndo patinozoona vana Jeremiah vachizoraiza, tichiona Jeremiah achichema all those things. Vana Daniel vakanga vatora captivity, vana Ezekiel, all those things. But it was because of zvivi zvavakanga vachiita, ende zvimwe zvivi zvacho ndeizvo kuva obsessed kuzvinhu kana kuva obsessed kumarewards, kuva obsessed kumari. Hanzi their prophets, zviri kuitwa izvo zvina maprofita aiye zvino. Munhu wese anenge ari kuti akadaniwa, vazhinji vacho unoona kuti vakataimira kuti wawane mari. Vamwe vanotouya vachiataka nyaya dzemari, but later on unozoona vava kuintrodusa tunhu twemari. So dai Mwari vatibatsira, Bible rati iro makapiwa pachena, ipaiwo pachena. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Ndosati tiona izvo kwasumuka rinonzi prosperity gospel. Evangeri rinoita kunge evangeri no prosper the church, but evangeri rikuprosper only one man ari behind the pulpit, ndiye ari kuzopedzisira ava nezvakawanda. Then obva Mwari vakandiblessa, yet apa vanhu pressure kuti vamupe mari. So we are saying haisi nyaya iyo, that's not the purpose ye kingdom. Kingdom inoti iyo freely you were given, freely you must give. So vese vari kuita izvozvo, vese zvavari kuita Mwari havafari nezvinhu izvozvo. If you were doing it uchifunga kuti uri kuita save Mwari, yet you are saving yourself. Mwari havafari nezvinhu izvozvo. Mwari havafari nevanhu vari obsessed to money, but you must value the word of God. Until you know vanhu vachaparidze against the sin. People, they are now compromising. Preachers, they speak what the people want to hear. Because vanhu vachizodaiwa ndo kuti mari ibude, utarodaiwa makachena, mainingi makadai zvakawanda zvichitauriwa. But you are saying hazvisizvo zvinhu zvatiri kutsvaka izvozvo izvo. You need the truth. Kana une manga, uri kufanira kuudzwa kuti une manga. Kana pakaresveka uri kufanira kuudzwa kuti apakaresveka. Wogadzirisa. You need the preacher or a preacher who can tell you the truth. Not someone who can just anongokubribe, anongobata so vachikuudza kuti everything is well. Ndosaka Paul akazvitaura zvikanzi in the later times they shall heap up teachers having itching ears. Vachazviunganidzira maticha anodzidzisa zvavanoda. They shall turn their ears from the truth unto fables. That's the time we are living in, where the people are compromising for money. They love money. They want to marry iuye. So vanoita zvese. Dai Mwari vatitira zvakanaka, dai Mwari vatikomborera. But Mika ari kutaura izvozvo izvo achiprofita. Eno vazoenda pana tichitarira bhuku raMika iri. Uchazoona kumberi Mika paakapedza chiprofita chake, chii chakazoitika later on. Mwari vakazounza judgment. Kuti unzvenge judgment iri kuuya hama yangu pandiri kupedzisa. Tiza corruption, tiza kuipa. Yes, we are living in a world yevanhu vari corrupt. Munhu paanenge achingofunga aringofunga kuti aite zvaanoita kuti awane something. But dai Mwari vatibatsira, dai Mwari vatitira zvakanaka, tagonawo
kuva vanhu vanogona kuchengeta maprinciples, tisava vanhu vanongoda this is things. That's the problem why people are doing all these things. Ndo zvanga zvichiitika mazuva anamika izvozvo. But dai Mwari vatibatsira tagona kuwana vanhu kana kuti pava nevanhu panyika vachaita stand for God, for principles, vanotaura saJoshua, as for me and my house we will serve the Lord. All these things are going to perish one of these good days, but your soul inofana kuzoita remain forever. Even the young rich man akaenjoy everything, akapuwa mazita akasiyana siyana, vanhu vachiedza kumuimpressa, but pazuva rekungopedzisira pane zuva rakangozonzi ndinoda mweya wangu, iwe mupfumi benzi ndipe mweya wangu. So hazvibatsiri kuwina everything in the world and lose your own soul. But dai Mwari vatitira zvakanaka, dai Mwari vatikomborera, value the principles. I'm not saying it's bad to be rich. Hazvizo zvandiri kutaura izvozvo, because the Bible rine vanhu vakanga vari rich, like Abraham was rich, but akanga achikipa maprinciples aMwari, akaramba ari maprinciples aMwari. Mwari ndo vakanga vari pamberi peupenyu hwake, akanga asingakoshese zvimwe zvinhu zvese, aikoshesa maprinciples ekufamba naMwari. Paakanzi naMwari buda pakati pehama dzako, he obeyed God and he followed God. Paakanzi tora mwana wako undomubayisira, akateerera Mwari, haana kuzvitungamidza upfumi hwake kana kutungamidza mari dzake. Dai Mwari vatitira zvakanaka, dai Mwari vatikomborera. What I'm just saying ndezvekuti izvo, let's run away from everything chinogona kutisiya tiri mucorruption kana kutisiya tiri mucompromise maprinciples. Saka pana Mika pataverenga pari kunzi ipo, their heads are judging for rewards, their priests are teaching for hire, and their prophets are divine for what? For money. Dai Mwari vatitira zvakanaka. Kana wanga uri muprofita ari kundinzwa, or you are a preacher, whatever, apostle, whatever, but ari kuita zvokuti awane mari, dai wakasira kusiya hama yangu, dai wakasira kusiya nazvo, watendeuka. Ndosaka pane nyasha dzichiripo even for you. God, Mwari vanotaura muna Isaiah zvikanzi, come, let us reason together. Even though your sins are red as scarlet, I will make them white as wool. So what I'm saying, kune iwo uri kutoregwa mari chinobhadhara, Mwari havasi kufara nezvinhu izvozvo. Hazvisi scriptural izvozvo, zviri against the word of God. So dai Mwari vatitira zvakanaka. God bless you so much. Ngatirambe tichitsvaka truth. They shall know the truth, and the truth shall set them free. God bless you.